mereka berapa pedara masuk kita untuk siapa itu apa nih mas? macam apa Mana di Basiro? Sore kami sore kami kalau ini kuasa kita mau ya biar kami ada mkundong wakati siswa muna 2023 Januari ati swa kudaro muna Juni mkoma wakati samkazi wa mkundong wangu ati bandi ponia achitoda kuya iko ndikati muda kuya kunoku ndonzera yamunotora ere munokonera inini mukadzi ana kutorera ere nzira yekufambira unoziva kuti nanatete amungafonereri direct vakabva vaende kuna natete zvabva ipapo tite vakandifonera vakati ukundo wasvika kuno nemurume wake ndikati zvakanaka asi pari zvino pane zvinhu ndiri kumbodii ndichazomupa mazuva amatete kwadini wavo pane zvetinombogesa nani nana sekuru hanzvadzidana pana tezvara wangu inini tagara kudaro muna June muna July ndo paka uya wangu mwana 2024 July auya wangu mwana akati indabva kuembuya kunoko atisugara zvakanaka nei nemurume wangu tikunesana kuti vari kuti ivo baba wako uchabveko kutora baba wako atambira mari zvadaro ndakazvinya titagasanukwanitevharangu inini July ndo pakauya mwana muna September ndakati vanhu ngavadini ngavatiuyawo nemari vakusira ndakataura tete vakataura mukati ataura mukati vakati ndiri kuuya ati ndiri kuuya vangugara kadaro 2024 year vangugara kadaro ana kuuya manje muna January muno ndakaona mukunda kuuya mai vake nemukunda vari kuti mukunda ati ndiri kuenda kuti murume wangu ati ndoita kumurume wangu ati mpaka zvakamira sei kati ati kuti mukunda wangu pane zvacho vanzi wani mukati saka wati ndikasvika ikoko akandiramba akati haachandiiba ino takamutonga kuti mari ndazouraya ndiri pano vakaenda muhavo vaibva muhavo vaenda vese pani murume wacho asvike paya wakati ibva pana baba kubere kwako arambotamira mari yangu mukadzi wanga apo tu babere kwako arambotamira mari yangu ndokuti vakadii vakandiramba naiva takandifondera kuti vanga urisire mukuru vandifonera kati andozviri kuno ini ndakati anga ari manhete esatadi vakarara ikoko nemukuru nekuti achizibva pano saka ndakakuti makuteni esano navachobva vandifonera vachitiwo dai masvika kuno ndavanga vandifonera kuti ingairi makuseni akati dai masvika kuno nokuti vatisabvukutaya pano saka mungabwepandimuteerero vekuti zvakamira sesabvuta dzobii saka ndakabva kwendikumba ndibva ndaenda kumakuseni ndasvikapo iye achingoti ngati kuuya kundaita kuno sabuka anokuuya kwaite nhamo saka ukaende kunhamo saka ndibva ndati inasai pano kuuya kuno asi ndava pamusoro pei pasabhuku atiuchaya kuno ndiye ndade kudii uye kuye kwendaita handina kuekoti nekutonga tisanero saka zvadaro vakangoti ndakati mwana ndichasiya pano semagariro wainga uchiita naye iyo vakati mukamusiya pano
Não pode ter solução para. Mereka kau makan makan sama makan mereka kau makan apa yang mereka kau makan apa namanya? Kata aman mungkin sebelum itu enggak sungai mana? Kita tahu kita sungai berjalan panis. Sekarang pas tu siapa? Dan kami siapa yang aku tempat tes, tu siapa panu i. Jika kita kasih begini kita zaman orang, ini bara hari kuman. Dia mana sih zaman kucing. Kubai kau ding, kita punya kerja. Tuan bat paling juga yang di depan. Kata aku sewa penyuman. Dan tu kucing. Boleh bawa ni punya kerja madari, dah bukan pada yang lain. Saya harus panggung aja, enggak asa kamu di bukan panggung hati. Umur usia mampu tu hati sih. Saya anu, kata gue pada usia pada baca baik pada yang aku. Sekarang yang aku umba, mana orang film kau mangkau tak anu sih. Masih saya enda kaita, pamba pakai. Sebab sandai enda kaita pamba pakai. Iya aku mungkin maran belakang dai, bukan kau mangkarnya apa patisi. Kita tu mana abis saka asbul mas hambaya patisi kita asuk ai ko mo murumo wake waka ko mune baw duwa ka fona kuna iya murumo wake amin mata orane wakaita mana waka abisine nda mutule giran kuji kunyaki ende be mutianga sibawi nge mamba ngawi ngawi nge manji amin mata orane wakaita ne mune bod ne murumo wake mana bwana ka asaka nda kudi nda kusiya kada akan duk sabota mana kilo changa chizima nong muje ni chajao masendire nda kaita po ese afina basa ndo siang zakada jika saka ini ya dan ini ani adi zuku kan masih duk tak ko mangarinya saka ngatora mana wangu botambisa obe dontan siamu bas na chawandi kana kan kisai ko dondi sunaita duk saka nda ani singandi enggak duk saka ta anu ngati kan ni nyang kwai ora itu sama Antor namu, tahu ini video ada baba yang taruh mana macam apa. Ini bahasa mana kata itu? Kata kau bahasa mana tahu orang tahu. Asal aku bahasa itu. Kawan kami nasional. Sudah tahu bunita. Baba, dah kaya dah bahari. Ini nak kau mau. Terus itu. Kita orang kuno. Bata ala. Orang kuno. Karena cakarongan zaman. Nam koma endai menurut distraksi. Cakata orang nama ini terus kasih kumba anuan di semewa. Semuanya tadi bisa tahu nama. Juga tahu nama. Juga tahu nama. Mai wakati bisa tahu nama. Ndio patapi wazua ambaye wala kufanya na mzimani ndio wati kuna wakwasha na ndio wali kumu saka ndio kuti muwe ngoro sufa hiyo muri muna maji na fana ndine chuma ndi chigara mzimani baada ya utakaenda toka kunoshika paduzi mai wakabva fona wakati baba wati musasa uwezi saka nei vidanzi pentana manona tiko saka dzoka kumba zveshia kamboza makoti akoti saka dzoka kumba atendera kune hama dzawo dzepedyo kusvikira pakuenda kumuzukuru wavo ndobva baba vari pachekisi zvaenda ifriday baba muzukuru vakabvaenda kuona baba vaona baba vakabva vati muzukuru kana tototirira buda munyaya iyi saka sekunge takadzendera muna tete takadzoka kumba tikasumuka zvechokwadi tikaenda kuharare tasvika kuharare takasvika kuma6 makuseni tasvika kuma6 makuseni takafamba tikasvika kunogara tete tasvika kunogara tete tete vakabva vati ndishauya sezvitakafonera sisi vemudzimai wangu tikanzi vakudzei kuti ndishauya ngavagare manje takagara kusvika kuma2 tasvika kuma2 tete vakazoti chipindai ndobva tapinda mu tete vakati mauya zvei asi mandifuta mandifuta kudaro imbodzokerai kumba kuone vhani ndotanga ndataura nevakuru ndozokufonerai kuti chiuyai saka semunhu ndakabva tabvota tete wasi pane chatakatadzana tiripe imi ndimi patatopotera kuno munogona kutora kuna baba kana pane patakatadza toti toripa imi motinzwirawo tikazinatikaiwa kana muri vanhu vakuru imi chikaranga ndoza chinoita namukoma takagara mukoma tikabuda pamba here tisina kumbotoa kana tekesa muti ndakabva ndapisa $10 zvanga pamukoma tete vakaramba ukati mari ndei kana iri mari yemutete nandidi handitambiri tikataiwa tete imi mari yekuti muzodifonesa zvamari muchatifonera o airtime tete vakatambira mari takabvapo tikauya tichingogurumuna muzero sei tete vatida
takadzoka tikagara nemudzimai iva pasati pabviwa nemimba kana tagara nemudzimai wangu gare pakaita mimba ndokuta 3, 4, 5 months handichaziva 5 months mudzimai anga kuti kana mumba ukadaoda mubata airamba kuti handidi takada mubata aiti handidi sekuti munhu anga nenhumbu ndakambonzwisisa pamwe inini takagara kusvika ma7, 8 months ndichingoshindirira ndichiti ndikada undifonere teka vakanga vasachadairifoni ndikada unditaure navo vakanga vachingo ndiri bhizi ndichandifonere semudzimai vadakanga ichita ndakagara naye chokwadi mumba tagara mwana akasvika pakuzvarwa mwana azvarwa ndakazama ndakati mudzimai taura vanhu vokwavo vakaudza mai ndobva uya kuchipatara vaona mwana vakabva kumba kuchipatara vakauya kumba kati garegarei ndofunga uchanziza ndofunga ndemuna na4 June takatanga unetsana mudzimai mwana akafanwa muna January tanetsana kudaro ndichiti mudzimai wangu seiwo murambo uri mudzimai wangu kugara naye akatanga wangudzoti achigwanisa chiramba-ramba asi ndichishingirira takatomboshindirira ndofunga kusvika zvamuna June vamuna nhumbi ine 5 months kusvika ndasvika muna June pakazvarwa mwana akazvarwa January kusvika muna June ndopatakatanga unetsana tichinetsana aingondinongedza mudzimai mama achiuya achitenzasa munhu aiuya kumba ndimai achiti mai urikuzviona sei takambozama kuwanda sekuti ndimai asi ndakazomuudza nerurimi rwakawanda ndati mama kumbira kuti muudze mudzimai wangu taregedze kundisira gokora saka mukwasha ndiri munhu mukuru ndadii ndazvinza akazama kukanzira mwana kati chaibuda hapana tagara takazonetsana sekufana kwatora baba mudzimai ndobva asumuka bva aenda kumba mukunetsana kwatakanetsana nekanhu kadikidiki mufungeni mudzimai akatanga kundinongedza ndiri kunyepa ndakatsamwa ndakufamba stepu doti ndiende kwaari akabva mhanya kotora demo rakati pachikoro chehuku ndobva asungura demo achida kunditema apana baba wangu varipo ndobva wabata demo riya wari kutandira kuti vatora matombo bvatanga kunditema nematombo aya anditema nematombo aya ndinangoitasana ndiri kufuratira semunhu wechirungu ananditaura akanditi iwewe uchezeru uchamuka wakafa ndokuda ndakafa neinaye mudzimai wangu ndiri munhu wechirungu ndokurova iwe zvikati naye handiti ucharara vamwe vanhu vangu vatoripo vatangokanzirwa tikasvika ndozvinoita imba tagara kumazuva mashoma muna June imo mudzimai akabva asumuka vaendaomba kwavo ndakangosvika hanzvadzi yemudzimai wangu mudiki wacho achitobudisa mabhegi nemudzimai mumba wakutoenda kumba kwavo ndobva ndati mudzimai nei uchidaro chii chakagadzirata mudzimai akanda kuti kana zvekugara panapa nyaya dziri kuwanda urikuti baba wangu ausitambira mari uri kuita se mudzimai akaenda aisvika kumba ndakatuma munhu akaendapo aidepo nditarisire kuti mudzimai wangu akasvika shuwa akasvika akati mudzimai tamuona aripo hapana kuzotora time baba tete vakandifonera vakati vana samukuru ngavachiuya shuwa ndakatora mukoma wangu nemari yandandi naye ndobva ndatsvaga samukuru vari naye ndobva vaenda kumba vakanoona baba handizivi mambo kuti ndinogona here kutaura zvakaitwa nesamukuru kana kuti iye anogona kuzvimirira pamusoro imambo chiri mekunge tasvika musha matezva mababa baba vakatiudza vakati wakwasha ndakushedzai ndakushedzai tichiti torai mudzimai wenyu muende naye tikati baba isusu mudzimai tinokwanisa kuti tinoenda naye sei baba nokuti pane nhau dziri kunesenge kuti imimi muri kuramba kutambira mupfumo muri kuramba kutambira mhete yababa yamukwasha wenyu kubva kumashure kusvikira mwana chitora mwana wenyu kusvikira izvizvi pane mwana nyaya iri kuti muri kuramba kutambira mhete saka isusu wakwasha isusu tinenge taane mubvunzo baba kuti chikonzero ngechinyi mimi musiri kutambira mari baba vakandita wakwasha nyaya iri kunguza mutsanangure inini handisi kumanikidzai kuti mutore mwana wangu kana kuti kwete inini zvandichaita inini ndichatosara inini nokuti kune nyaya dziripo kwana tezvara dziri kunetsa dzandikugadzirisa inini nana tezvara wangu inini kwakabva mbuya wenyu kune nyaya dzatiri kugadzirisa ikoko saka inini kuti nditambire mari wakwasha inini mari handikwanisa kuti nditambira mari pari zvinezvi nokuti kune nyaya dzatinotigadzirisa tikati baba nyaya iri penguti isusu munodikana kuti munditaurire chokwadi nemhaka yekuti imimi ndini baba vana sekuru vamutaura nezvavavo kuti kuna sekuru isusu imimi ndimi baba wacho imimi saka imimi ndimufanira kunga ndimi watinoziva kanzara zvakanaka wakwasha zvisinei sezvimimi mati mudosiya mwana imimi mwana wangu musiyei ini chasani ndichagadzirisa inini katara zvakanaka chokwadi nokuti isusu kuenda kwataenda nemari tichimungudzira kuti baba vachataura vachati chibvisai mari
saka isi takabva tadzokera takabva tasimuka tingoti simukei pamba takafamba almost 50 meters baba vakazotishedza futi wakati dzokai takabva tadzokera isusu noti ndandino umwe wananga ndinawo wana baba wairi vatadzokera tadzoka mbobva tapenda muzvanzi wakwasha ko mari yamabvisa $2 takabvisa $2 yekumutsana nawo imari yei tikati aiwa baba imari yekuti yekumutsana nemi saka nyaya idongo kati alright ndati pamwe nyini zvimwe zvirangu kati imari yekumutsana nemwanzi alright baba wakabvasa nemari saka mambo dambudziko rasvika kuti risvike pastage inyaya yekuti tezvara wanga usikatambiri mari kune mukwasha wawo ndo dambudziko hombe riro mukwasha nyaya yenyuka normally pachiwanhu ukaona wanatezvara wasikatambiri mari yemukwambo pane zviye zviri kunetsa kuseri saka iyo nyaya yekuti mari haina kuuya yaita sei imi gadzirisai zvamurigadzirisa zvinhu zvifambe zvakadei zvakanaka asi iwe kana zvagadziriswa mukadzi wako uri mudai zvinova zvimwe zvakazoita kuti akamhanya kuvaona kutenga mushonga kuda kuya kuzomwira pamba pangu pandaizvitaura kuti mudzimai aida kuzviuraya zvainetsa tete vachiti hatikuzive uri musango saka hatigoni kuteera bhozi dzimweni dzenguva ndaitomutsvaga aibuda pamba achienda kunze kusango ndomuvhima ndozomuona pamwe akarara padondo pamwe pacho ndozonzwa kuti atosvika kumba isu tambobvunza kuti ndikutautira mukadzi kana kuurana mukadzi wako ndewako unoita zvakuda naye kana waturwa mukadzi hauchamudi chifollowa the correct procedure yakunosiya chi mukadzi kubva kwake asi mukadzi kana aine mwana newe make sure you maintain mwana wako nemukadzi wacho kana mwana iye asati asvika the age of 18 kana mwana wako asvika 18 years asvika 18 years here right saka uri kumaintaina mukadzi wako nemwana wako saka chiendai imi mwana ngaende kucivil court uko ndo kunoitwa zvemaintenance mochinopiwa mutongo yenyu maintenance uchabhadhara mari pamwedzi nekuita sei zvese kucivil court rino iri dare hariti izvozvo isusu tiri kana usati mukadzi kuchiwanhu chinoita kuti zviite official kuti waramba mukadzi kubhadhara gupuro asi gupuro rako ngariende nenzira yarinofanira kuenda napo kurambana pane mwana apo you need each other pamberi apo saka musabva marambana zvekuita senge musikazodi kuonana futi muupenyu aiwa kuramba haisi mhosva kurambwa haisi mhosva unokwanisa kutanga futi upenyu hunyowani pamwe utori nani tezvara munokwanisa kutooneka mwana akutorwa nemwana murume unozotoya ne10,000 ima muchemera 100 saka hatimanikidzi munhu kuda vasingadi handizvo asi kaproperty kana makaita property nemukadzi uyu pamunorambana you share property saka izvozvo endai kucivil court uko vachakutaurirai zvese zvekuita kuti monyora list yezvinhu zvese zvamakaita mese zvamuinazvo then that property is shared ananga kwakananga kwake asi mosangana pamwana pamaintenance handizvo chiita izvo mwana hapana kusafa tezvara imimi mazindima amuramba mari mune zvamamuda kugadzirisa nekuita sezvamamuda kuita saka isusu hatingaipindiri kana kuti titokuziva kuti mamugadzirisa chii asi kana paine zviri pamwana zvamunoziva gadzirisai zviri pamwana kuitawo mafuture plans emwana yes asi nyaya dzaigatsenge zvipatekerwawo nemini nani imudzimai wake yakapitwa mwana tati imimi izvo zvisinei neuyu hazvinei naye imimi ndezvenyu kana tezvara wenyu nemukadzi wenyu gadzirisai zviro zvenyu hazvinei nemwana wenyu ba ngazvisaafekte wana wenyu ba ndo zvindari zvoti ndapedza kugadzisa ngasiya nepfuma awana kuzouya nacho paakauya kutanga nepfuma ndo paangapenda ati ani pamauya izwai bambo pane chinozi too little too late too little too late wana wakauya kairi
wakaenda nekuba kusvika kuharare kwatete, wakaenda kangani wachiti mutambire mari muchiramba. Tete wenyu she was not forthcoming. Anditi wana kusvikira pekuneta kuti kumba kwakatoenda mugoro kuti mwana akuzo ndionewo iyo tarisa kusaiti, ndionewo ndotarisa kusaiti. 8 months munhu uri kurara side by side nemunhu usingambo munhu uyoba, chinhu chakaoma. Saka kune zvimwe zvazvakuitika kumba bambo zvamamusi kuziva ba, zvinoda kuti mugadzirise. Gadzirisai zvinhu izvozvo izvo. Asi panyaya yemarriage hatipindiri kuti titi iwewe enda waite zvakadaiwa. Ngavaende vanosheya zvavanofanira kusheya zvawakaita mumarriage mavo. Anzvo unoti chiyo zvaunutaura ndozvataurwa exactly. Watazi baba wenyu akatanditatu ngoti pane zvakugadzisa. Izvo ndazvinzwa asi ndakuda kuziya panyaya because ndakunzwa mashoko ekuti zviri pane akati zviri vakati zviri kwandiri kuchengeta mwana kana kusachengeta mwana nekuti mwana wingewe ngozi. Zviri kumutemo, mutemo unoti anofanira kuchengeta iwe nemwana iyeyo usingasvika zviri kuiti. Saka iwe enda kumaintenance zvatataura. Maintenance kana uine zvinhu zvamakaita zvese maproperties naye zvamakaita naye share those things. Hausiyi zvinhu zvakuba iwe unoendawo zvake iye zvoendawo nezvake. Aiwa